Okay guys, tinoda kutenda guys nesupport yenyu yese yamuri kupa vanhu vese vatiri kutendera chingo document. So tenda kumberi regai ndipe a big disclaimer nevanhu vandiri kuona kunge vari kuita misconcept kana kuti misinterpretation of me. Chekutanga ini handisi dona nokuti ndakazoona sokuti kuinbox kwangu kwazira vanhu vazhinji vachiti ndipedzera imba yangu yakaserera pazhira, ini ndiri kwakati, ndinoda chakati, ndinorarama neurema, ndichiri ipapo zvakare. Let me also say to many people, there are so many people who are living in remote areas vekuti ukatoenda pavari vane vachitovata kuti nesedza nemunyu kana kutoti panenge pasitorina hufu pamba pacho ipapo. Saka iwo kana uri kunhu kwekuti let's say uri kuwanawo chine uviri chekuti unenge uchibatsirikana nako uchibatsirika kuti achikwadika ngatisange tichiti toda kuteka advantage yevamwe vanhu toinda ipapo paimwe neimwe nhau yekuti vanhu vafunga pamwe ini ndine mari yekuti ndichange ndichiuya ndichizoti o iwe iyi mari o iwe handizvovediwe ini handitori nawo nekuti panditori kana vanhu vakanditevera kubva kare vanotozwa kuti chimota icho chinoshanda ndechangu ini chirekazvimirira chekuti chikafa ndotombotatarikawo zvokupodi kuti chinge chigadzirisika. Ndoinda futi panhamba imwe nhau yenu maybe yechi3 kana yechi4 handina pati yakandituma kuti iwe Sharon iwe tiri pati iyi tiri pati iyi tiri pati iyi nekuti ini handiti zvematongerwo enyika. Personally ndakazvimiririra ndini I call myself a traveler. And also, I think at this point, I have to call myself a social influencer because ndo manyero kwatinoitwa kuti social influencer munhu anenge aita zvefreelance yake zvakare ndosaka chifamba nemakadhi edu ane ari emediawo zvakare nekuti echingotenderera tichiona nzvimbo dzakasiyana siyana tiri ipapo zvakare tochiita panhau yekuti most of the time ukaona vanhu vanenge vachipopota veve munhu iye haana kana wacho akati uya utore hembe pamba pakati kana kuti uya utore bhedha kana kuti pamba pakati havana chavanenge vakambobvisa asi they are the first people vanoenda paforefront vototi vanopuhwa mari nevarungu. Ini vamwe varungu vacho handitozi kuti wavo kutaura ndevapi zvinova zvinhu zvekuti zvogona kuzototi utokonfusika paya kuti ko uyu zvarikutaura vanenge vachizviwa nepi saka ndozvanango tinge tiri clear nekuti tichiri ipapo mungatasa zvinhu sezvakaita kwana mai ekera kwatikaenda kana kuti kunzvimbo dzisatinoenda wanzo uya kumba kwangu utore zvinhu zvakati kana kuti uya pamashops utore zvinhu zvakati totoisa mota kwakutoenda nazvo ipapo kwakutori munhu yekuti kana mune peturu chitidirirawo peturu tiinde kudi kundosubmita ndo mashandiro atechitawo hedu patinenge tichitravel pepe ndo saka ndatega titange taadressa izvozvo. Saka ipapo guys, don't mistaken me as someone who is a donor. I am not a donor. I will keep on saying mavideo angu pamberi apa kuti I'm not a donor because kota sekuti kune misinterpretation. And also tichiri ipapo, let me also tell the other Shemarians vanenge vachizoudza hama dzavo kana kuti vanhu vavanoziva kuti inda kuna Sharon unoita zvokuti anobatsira vanhu vanorarama neurema. Papeji pangu hatifokasi nevanhu vanongorarama neurema chete, tofokusa nevanhu vakasiyana siyana vane maissues akasiyana siyana. Saka tisingazodi kuti tinge tiri kuita sekuti vanhu vanoda kutoti toda kumushandisa ate chakati chakati. Uyezve haikona kuzoudza vanhu vari kuno kuZimbabwe pamwe muri kuzhe kwenyika kuti inda kuna Shema unobatsira vanhu kutsvaga madhona. Veduwe mune muchirevera vanhu nhema nekuti handitozivi kuti dhona rinotsvagwa sei. Munhu anenge angonzi ndo vatoti ma-well-wishers vane vati ini ndine hufu ndotore hufu, ini ndine mabagwe ndotore mabagwe. Ndo paya patinozongoita kuenda nezvunhu. Saka ndo pandatigari tangoadressa vanhu, musaudza vanhu zvisizvo, musarevera vanhu nhema kuti ukaenda kuna Sharon unodi unotodopeswa imba yako, ukaenda kuna Sharon unotopuhwa kana kuti uche, ukaenda kuna Sharon unotopuhwa kana kuti grocery. Handizvo. Ndosaka madhanda toaudza kuti ndasina kana urongwa hwekuti ndinge chiwe nhasi asi panito neumwe shamwari yanga tozoti usvikawo pamutoko ndakukuona ikoko zvisineiwo Mwari abva angopindira ndobva chipata mumwewo muchemareni akati pane zvinhu zvandida kuti munge muchidopa Mai Ishe. Ndikati zvatonaka ini handisitori nawo peturu yekunge ndichiuya kunoko chirega ndingobatanidzira ndikatovaudza vanhu ndikati sezvo last time tichiri ipapo totoenda panhau yekuti wendo wadarika ndikurovera nhema our video nevanhu vekwana Mai Ishe it was not pleasant, that's the truth. Nekuti mukatasa muvideo kuna mai vanenge vachingocheuka kudai vachingocheuka kudai. That situation was unpleasant for both our parties. Yangu kudi kwangu
hazvina kuita zvakanaka kwavavavawo vakazenge votondiridzira mhere. Saka zvisinei ivo vabva vachazvitaura ndopatinogara tichoti kune munhu usati watomboita kana vhidhiyo unosvika consent yemunhu zvakare. Ende tichiri papo zvakare vanhu ava ndo vanenge vatidana padzimba dzavo kuti uya pamba pangu unditore vhidhiyo. Wanditora vhidhiyo ndikati wavhunza ndikati vhidhiyo ndinayo todini sezvo isu tanzi pamunzvimbo mangu because isi takanzi uri kuitei munzvimbo mangu unofanira kunge wadi wauya through maofisi avo makuru handisi kuti api acho ndikati imayekera ndo zvaitika izvi kana ndichase hachakwanisi kunge ndichiramba ndiri panapa because at the end of the day inini I just travel and also kana ndikadedzwa nefamily ndinongoenda kufamily iyoyo but now it seems as if I have to go through kana kuti madhiye kana kuti chi but ava ndo vanga vandidana. Saka iyoyo inenge siri mhosva yangu ndosaka ndizoti maudza sabhuku here kuti imimi you want us to be there. Maona ine maerera so zvandakaita andisho ivo vacho vakatita month ndakashitaura muvhidhiyo kuti vakaita mwedzi vachitozama kuti ndinge ndichiri pamba pavo. Saka manje nekuda kwezvandikati handidi zvokunetsana nevanhu. At the end of the day you are the one who called me nehama dzenyu kuti uya kunoku. Saka ndodi ndoreleasa vhidhiyo kwandorega kuridza vhidhiyo makanditi kudii? Ndakakuti releasai vhidhiyo nekuda kwei nekuda kwedambudziko randinaro. Sabhuku naheadman wakauya wakadzisa sister Shema. Saka inine dambudziko randiri kuona nevana ndindakazofonera futi sister Shema kuti nditumirire vhidhiyo ndiwane kubatsirikana nekuti kumba kwacho hapana chandinacho, hapana kana chinhu chandinokwanisa kuti ndipiwewo kana muvillage. Saka ndakatotsvagawo sister Shema kuti ndiwane kubatsirwa pamusoro pevana vangu tu vanorarama neurema. Handikwanise kuendawo kuita kana mabasa kutokumbira kwakuri kukumbira kuti ndiwanoche kuti ndiite pamusoro pevana vangu izvozvo. Sabhuku vanga vati kuti ngatitenge tanzwisisa kuti sabhuku vanga vabvuma mukuru kuna sabhuku ndiani? Ndisabhuku here kwandi headman? Sabhuku wakanga wabvuma wakanga watinda wapinde muvillage wakwanisa kubatsira vana. Tichiri ipapo ivo ndo vakati pakonze nekuti angoita kuti vanhu vange vachiziva kumbira kuti it's not as easy as you think kuti ukaona vhidhiyo because inini I always work nemasabhuku kuti masabhuku ndo vadziwe nzvimbo vaiva vatinongozivawo isusu in general and also I do that nenyaya yekuti ndeda kurespecta nzvimbo dzevanhu. Saka mukazototomanyiswawo guys it's not as easy as you think. Number 2 ndakazonzi nevamwe zvakare makesi angu achita mazhinji ndeevanhu vari kurama neurema. Wadi wamboinda kuJairos chiri umbononzwisa marequirements avo sezvo vanhu vazhinji vaigona kuti kurodhura kunoita sei. Zvokwadi ndakaindako ndikandoita meeting ndakanga hangu kuti vanonzi Mr. Hani but takatambirwa zvakanaka paJairos chiri iri kuSouth Attorney tikatoita almost 1 hour meeting navo vachititsanangura because ndakati ini ndakangokuratidza kuti kune Jairos chiri asi handizi kuti inoshanda sei kana kuti inooperator sei. Vanhu vazhinji vatitendera vanenge vachiti ukamubvunza kuti wakamboenda kuJairos chiri kwezi ini mupfungwa mangu ndofunga kuti kuJairos chiri ndokunopuhwa vanhu mawheelchair nekuti inini pamwe ndesitori nawheelchair. Vanhu havazvihwisi kuti nani nawheelchair vanhu vachiti iwewo ndibatsire newheelchair iwe ndibatsire nemapamba inani namapamba yoshua. Saka ndopanenge pane confusion ndokuzoinda kuya kuJairos chiri ndaenda kuJairos chiri ndobva vatiti number 1 chekutanga ndakavaradza vhidhiyo yevana venyu vaya vakati vana vanenge vakaita setetekita zvokuti vasingaoni pamwe ndiwanokwanisa kudai because vanenge vasingaoni chikuitika zvogona kunge zvakaitika pamwe maybe wo ikira physiotherapy wo ndofunga ndokuti maexercise aya mairi vaya ndikati ndangakwanisi kudavira ipapo vakati kune vakandiudza zvikoro zvakasiyana siyana uyezvo kuti 5 years uya mukugoma nawe kunokwanisa kuenda kune ECD asi haungosviki pachikoro wototi ini ndatouya izvozvi chindipai nzvimbo yemwana asi zvazvinoitwa. Uyezve vaikurudzira kuti vanhu vazhinji vekumamisha chinozoitika ndechekuti vane vasingazivi kuti zviri sei kuJairos chiri uku unoti ukainda wainda ndambira muzhiro nankirana kune 5 stages dzinoitwa kuti mwana anga achiacceptiwa panzvimbo pachikoro. Saka nemadates haungoti zvezvizvi ukangofunga utofuma watoinda kuchikoro. Madates ndichakupai kureva kuti imimi musi wa5 motombobuda nemurumonyi moinda kuJairos chiri. Mari inodiwa kuti muaseswe i400 bond pamwana wega wega. Saka ndoda kutozohwawo kuti maindako mamukira makusenseni kuinda musi wa5 September hazviitwi everyday zvinopuhwa madate. Saka madero mosvika paya kwanzi vana ava kune inonzi physiotherapy.
saka ndo vanongo vanotarisa kuti ndokunga mwana wezvoita votogara kuti hazviiti. Kune kliniki ipapo zvakare inotarisa vanava, kune inonzi SPS, hanzi social psychological ndofunga services, iprocess kai yevana vari kuvhetwa. Kune doctor vane varipo zvakare vane vachivheta vana ava kuti zvinokodzera yekuti unga aripo kana kuti kwete. Chechi 5 costa chikoro. Saka mona manje vanhu ava vana venyu mimi kana mukakwanisa kubudirira musi wa 5 September moenda nemurume imi mune mumwe mwana ivo vane mumwe mwana moinda kana vapasawo vanenge vodzisa pachikoro apa. Ibhota chikoro ichocho. Asi tichiri ipapo sikufizi vakataurawo, asi vakataura vamabhondi vachiti 60,000 kana tisingareshi ngairipo, singazi kuti izvozvi yakakwira here. Tochibva ipapo toenda pakuti vaitaura kuti vamwe vana vazhinji vanenge vari pamabhimu. Then ndikatoti vasikatoziva kuti mabhimu aniko zvakare kutaura vafunga kuti ari kumamisha. Tochienda panhau yekuti vakataura chimwe chekuti chimwe chemawheelchair, kuti vaya vanenge vachizopasa ava zvokwadi kuti achiwa ndofunga ndo vanozopuwa mawheelchair varipo padayasiti. Ndo information yandati ndikwanise kunge ndichifamba ndikudze before musi wa 5 wasvika moinda kuHarare nditi momukira mombondozama zviri nane kuti muzame zvirambe madini maita. Ndakafambawo nhasi ndakufambirawo zvakare ndosikamukona nhasi tiri kuita tikaita mujokoto guys, ndakati inini kumba kwenyu handichakwanisi kunge ndichisvika because handidi situation yekuti ndoita sekuti ndoda kurwidzana nevanhu vari kuti ndivo varidzi venzvimbo handidi. Saka kwatitori kunoku hatitori kuzasi after kwabhura kundo kwatasangana zvinhu zvavo izvi zvamuri kuona zviri papapa ndo zvandapiwa ndikabva ndaisawo dzimwe gaizi dzinenge dzitori ndaisawo sipo mafuta raisi zvekuryarya izvizvi machangs zvakangosanganisa kuti munge muchibatsirikana nditi kana nangosanganisa wemomo mupata tichikolekta zvinhu zvachona. Then imwe pabheki rine hembe, saka hembe idzi ndopaipadira kuti vanhu vaya vari kufunga pamwe varungu vari kutipa hembe kana kuti kudii vedu we vanhu chaivo vari muno muZimbabwe chaiko munhu anenge atine hembe dzasingati inini chaini pandakamira paya ndakatozvitawo ndakatombopinda muhodhropu mangu ndokutonotora dzimwe hembe dzandandichiona kuti idzi hembe chega ndimbodzibudisawo ndite sei ndipe chero mumwe munhu. I think makazviona mese vanondifolowa kubva kudhara. Saka please kana mukazoona vaya vanenge vasingatizivi kuti mashandiro edu please correct them because they are actually now trying tarnish our name. Zvinozogwadza pamberi apo kuti iwe unoita nemwoyo wese pango dzimwe nguva uchitoshandisa kana pei yako uchisa peturu kuti utravhela ako uchimboti ukaona masituation akaita seiwayaya wobatsirana nevanhu. Ndo zvandangoti ndinge chitaura. Saka idzodzi ihembe hadzina kubva mushopu ndango ndigara ndataura masekondi hand, asi kana musingadzidi tinondopawo vamwe futi vanenge vachidzida. Saka nango ndigara ndataura ipapo hapana uyo akabuda mushopu kunzi aiwa ndizvo. Saka ndozvizvo, saka chitendei. Tinoda kutenda nevabvisa rubatsiro, tinongotenda kuti maita basa, rambai mine moyo iwowo. Toda kutaura pachikoro takaenda kuJairos Jiri kuNorth igore rineri agore rapera muna March, musi wa24 March tasvika kuJairos Jiri vana vakaitwa maassessment ndobva ndanzi tichakudaidzai kana lockdown yapera. Saka lockdown yakapera ndandisina mari yekuti tidzokere uku ndobva ndachifona futi kuJairos Jiri kuye. Saka vakati uyai nevana muna January kuJairos Jiri kuNorth ndokwatakatawana nzvimbo. Saka kunodiwa mari yacho hapana yekuti ndikwanise kunge ichizoaendesa kuchikoro kuJairos. But imimi zvandava kutokuudza imimi handimoona manje dzoka kwandiri. Problem handikorai kuti kazhinji nevanhu vangu vandinenge ndichifambira kumamisha vazhinji vanoti handisina mari yekuisa mwana wechikoro. But inini pandakasvika apa kwaizi kutori neimwe program inenge ichinzi yebhimu yokuti vana vanogona kutozoguma kubhadharirwa nebhimu. Saka zvinozoitika kazhinji ndofunga kumamisha vanobva varega vachiti handina mari yacho. Saka apa patikumbira kuti mumboinda zvakare nevana kuassessment kuti achokwadi vaassesswezvo kana mamawana nzvimbo moinda mune mapepa acho enzvimbo ndinawo. Saka imboendai futi musi wa5 kana zvichiita mondovaprisoner kuti vana vangu ndinawo, asi vaiti hanzi nzvimbo iyi inenge isiri yegore rino inenge yayo yegore rinouya. Meaning kuti hamene kuti marequirements pamwe mune makutauro kuti
ndo zviripo izvi mopresenta nyaya yekuti ine hangu mari yakati so kapera zvirongwa here zvinokwanisa kuitika uye pangana iripo yekutanga hauzipo kune mushemari yena anokwanisa kunge achigona kubatsira kuti vana venyu vange vachikwanisa kuenda kuchikoro vese vari vaviri gore rinouya because unenge amugrade ane 6 years kauya mukuru ane 8 mudiki gore rinouya anenge ane 6 mudiki ikuru kuti akwanisa kuenda kana kugrade 1 uyu mukuru wakuti akwanisa ndoenda kuchikoro gore rinouya nekuti hazvibatsiri kuti muvachengete pamwe vanogona kutozoguma kutita zviri nani vari kujairo ziti kwachikoko haishokwadi saka I think imboendai futi musi wa5 mukaenda musi wa5 monohwa kuti vanoti kudii asi hanzi nzvimbo ndeyegore rinouya nekuti mucharamba muchingoti handina mari vana venyu vachitokanganisika vari koko futi aiwa ndinoenda nawo matijairo sichiripi ndakaenda kuSouthampton ima makaenda kupi north ndo iripiyo iri kuHarare hospital kuseri kweHarare hospital kwamama atowana ndokwatadawana asi anga ari mwana 1 mukuru mudiki akanga anzi kuota force ndokunoitwa ECD pamari gakuindo asesa akaenda akaaseswa haana kuzowana nzvimbo painzi panodiwa munhu hama yangu yepedyo anogara muHarare kuitira mwana akarwara nekuti vabereki vazhinji hanzi vari kuuya nevana vachizowatisa saka ndakashaya hama wacho wekunorth uyu wekunorth akanga atambirwa saka vakanga vati lockdown yakapera mouya nawo saka ndakazononoka kuvafonera ndobva ndazovafonera musi wa24 March 2021 ndobva 2022 no ndobva ndakafona vakati makanonoka kuya nevana motozoya naigore rinouya saka mudi moenda kune jairo chiripini yekuSouthampton ngati yekunorth kwamakambowana kuya handizivini kuti kunorth ndokune Harare hospital ndiyoyo saka ndikoko saka imbodzokerai futi naye mukapinda musi wa5 ndendisipo ndaitoti kana mukapinda musi wacho iwo ndaigona kuzoda kunzwisisawo kuti zvii zvinezvi zvichizodiwa gore rinouya pamwe toita live stream yedu musi wa5 handifungu ndendadzoka mara because ndoda kuenda newana wechikoro kudzokera kuchikoro navo saka musi wa5 ndendisipo unless pamwe matozoita pamberi pane imwe musi wa10 October saka ndinenda kuita musi wa10 October pamwe togona kusanganawo ikoko amene but kana zvichibvira musi wa5 imboendai navo kuitira kuti pamwe nzvimbo yake inge ichita because next year inge grade 1 kava ne6 years ogondonzwa saka ndo zviripo guys as usual ticharamba chimbotendera because you never know maybe ini ndine target yangu yekuti ichi like makesi yangu pamwe akasvika pa50 ndombozororowo zvangu hatizozivo vaya vanenge vachifunga mafungiro avo hapanawo zvandokwanisa kuita vasingazivi ngavadzidziswe ndo zvandokwanisa kuita kana une hembe dzakumasekondi enda unenge uchiti idzi hatichadi isusu tinodzitora because chisharo chemumwe chitsva chemumwe ine mai aichokwadi saka ndizvozvo vavaye vanenge vachiti ini ndiri kubasa asi ndinoda kuti mai vangu vatengerwa chakati ini ndiri kubasa handikwanisi kutengera mai vangu kana mapamba kana kuti mishonga yakati kuti achokwadi tikagara pasi tikazvitarisa kune vamwe vanhu vanenge vane masituations ana atori worse than iwe uri kuenda kubasa ndozvandokwanisa kutaura hakusi kudada hakusi kuzvitutumadza hakusi kuzviona kunge ndakapenga asi ndiyo shokwadi and I will always address this in future kana tikaona kuti pane masituations ekuti apa handihwisi kuti chichi kuitika kuda kushandisiwa here kana kuti kutofungwa pamwe indakapata munhu akanditi ndibatsire nekuti ndakadai ndibatsire nekuti ndakadai ndibatsire nekuti ndakadai veduwe ini handina pandinonokora mari iyi uyezve handina kwandinonokora mapamba munhu ndiye anenge atoti inotora mapamba uise kana kuti timapedzi uise ukoko saka neizvozvo guys rekai ngoti ndo zvese zvinanga ndanga nezvo muzuva ranhasi sokubatira zvakare pachikamu chinotevera.